Chirongwa chezuva ranhasi machiunzirwa nevenyamakwere lodges vanowanika pamutoko along Nyamapanda Road. Mukangobva mamutoko muchiita kunge muri kuenda kuNyamapanda ndopamunosvika panzvimbo yemanyamakwere lodges, pamunowana zvekudya, zvekunwira, pekugara. Nzvimbo yacho yakatongozvinakirwa hayo. Munowana nguva yekudzora nekudzura ndangariro. Umhlakazo wanamhlanje liuphathelwa nguNyamakwere Lodges. Leyo along Nyamapanda Road. Hayi sithi lapha kuhle, indawo yakhona liyathola ukudla, liyathola indawo yokuhlala, liyathola lapho okokulala khona. Panyamakwere Lodge tine misha yekugara, tine mashale, tine ma-executive rooms. Muma-rooms edu mune ma-TVs, mune DSTV, mune ma-self-catering facilities ekuzviti munozviitirawo tii muri mumba menyu, munotonhorera, tine mafiriji mumaroom, tine wifi. Kana muchida kutibata, munotibata pa 0717 948 787. Tinowanika zvakare pa WhatsApp nepa Facebook. Makadini vatariri ndoitwa tafadzwa bvunza obaya kuno kwamutoko panotiri panonzi Panyamakwere Lodges. Pano tine 50 rooms dzinotangira pa $45 for my chalets, as well as my hotel standard rooms anoita $55, and my executive rooms anoita $110. We also have a 200-seater conference facility, as well as a nice kitchen that serves traditional meals. For activities, we have a nice pool behind me, and we have beautiful gardens where you can relax, as well as Mamtoko mune zvakasiyana zvokuita, from rock climbing to visiting Mutemwa Holy Mountain, Vichera Caves, Mutoko ruins, and many other things that you can enjoy whilst visiting in Mutoko. We welcome you to come and stay in Nyamakwere Lodge. Attend. Asi dziri kuita zvaita wedu uya, asi zviri kungosiyana pamusiyana pokuti iye iri kungotaura ichiti wamwe wenyu akabvisa, asi mimairamba kana yachinzi yakubvunzana wakutaura nomunhu ari kumurapa pacho ipapo ndo musiyana ungoripo chete wekuti iyo anongotaura achiti wamwe wenyu akandiripa masawa makawandisa wekuti kana nditi kota ndifungira kuti inokwana ino vanhu vakandiripa, saka ndadzoka, saka akubvunzira nomunhu aimurapa wacho nzi koyo wazodzoka sei, kuna wadi kudzoka kuno munhu akakuuraya kuna B, nzi kuna B ndiri kumubvunze kuti mumba ari kurara here, mumba haasi kurara waindituka wachiti ndiri chikwambo ndiri chii, saka ndakutodzoka futi kuna hanzvai dzacho idzodzi, asi kuna B ko ndiri kuzvikara, saka kuzviwana ari kuzviwana, asi somunhu wokuti maanopisa oda musatsikidzana batidai ari mwakangwara akasika kusarenda kune vamwe kuti wedu weka ndakakanganisa. Shumba wamwe wapi wacha ari kuona mai wacho dzimba dzaoda kutoita matongo, mai wacho anawo isi takatopedza, waimutaura ari behind iwawo ndo waachatoudzana nawo kuti ndizvo, nekuti nyangwe isisi akataura kuti tichadi tichaite ende mhepo yakatotitowa matova nemupanda kwebatana pazi akusvipa hanzvadzi dzachedzi nowanino achiwanwani, nokuti pakauya kuwiga munin'ina wake akawiga ari 1, akawiga munhu ari 1, vamusvipa vamuramba hana kuenda kumun'ina wake akupa kuwiga akaramba, munin'ina akawiga ari 1, munin'ina akatouya kunoku nemwana wacho akasvika, akauya akati nyengerera ndobhadhara tikaramba, akawiga akasvika paungonzi nasapo chingomupa yaawige, akawiga ari 1 cherayo ari kupedza zve takazondomupa maturusi zvondonyara ende akaziva kutotora tapinda mumba. Mwana wake anga afa nei? Mwana wake kuti afe mwana iye hake anotaura achiti anga asiri kumbonzwa mushi, asi hanzi munin'ina wacho akafona kuna chiremba ari kurapa wana wapiwa avo ari kugarara
Saka akafona achiti vasikana vari ikoko vari kubatirwa nomhepo iyoyo nekuti vari kubvuma kuti mukoma wakauraya. Ndokubva waita bheshi nomhepo iyoyo. Haana kuziva kuti ari kutaura achipopotera vasikana ya mhepo ichibva yasvika pavasikana vayo ipapo. Ndokubva watoita bheshi nomhepo ipapo. Mangwana acho mwana bva atanga kutogwinya. Ndokubva aenda nawo ikoko achibva asvika bva waramba kumubatsirawo ikoko. Iwe waigoyeka sei wakataura kuti chii. Achibva asumuka achingobva ipapo mwana achibva atosheka nguva idzidzi. Vafona kunoka ndokuuya naye asvika kugugudzira tese kwakumurambira. Hapana namuhwana akabvuma kubatsika bhuku rese. Saka akati vanokwanisa ngawaende. Udzingira atozoya bva ndikumbira maturusi vatamunyima. Tazotopinda umba akazondotora badza nefoshoro zvazviri panze vaatenda nazvo. Vaatenda vaachera iye ari wani. Adzoka vatakura mwana wake. Aita kuenda akasi apa aizvita urungu asingazivi kwauiga wana. Akaenda akamisa papfudzi. Munhu akafa. Pakusvika saka akazoenda vahwandi vano akamuhwandira ada kuona kuti ada kuita sei pa. Kwakungosvika kungomutsikidza direct ivhu pamunhu. Ndio ale shopo kotwa. Mulingina waje. Ngori same trade na biyo ngoita zvo. Kitchen. Kwakuto pedza vasitodzoka nematurusi vambodzoka atitaurirane atitaurirane tange waenda koripo. Pedza to. Bati mhosva inoripisa kwamambo kai. Ungavige mwana uri wega. Taina kufamba. Tiri mhosva kuti pakashaya munhu akatozviti zvitaurike nekuti taitoziva kuti zvinotonzi mhosva zvino. Motokuzvinyara. Anga akachiri kachechere. Akatokuma 8 months, 8, 9. Angoti vanhu vakaona kudai vakatoita zvokutora kavidhiyo. Azoona kuti mainformation anyanya kubuda mukadzi wanga ari ipapo zvese zviri kuitika zviri kuhaka zvitaura munhu zviri kubuda kuno kuti uzviziva. Vakazochifona uno mukadzi wange namba wazvo vatawa kumutuka popote tasitomuchinja ipapo wataona kuti anomukuwadza iko atatomuchinja kumubvisa iko. Saka kubva ipapo takabva tamira kuziva mainformation through nokuti tatamubatira dhera anga abva kufona ikoko achiti mbuya wekurapa yanza mbuya ndibatsire handisi kurara mumba menyu. But pana akatifonera kuHarare achitaura kuti pana ari kupenga. Ndo zvataura zve kuti mukosanjira akazosvika pano mhuri yekwamutizi. Chade kutaura munhu wese. Munopuwa mainformation mamwe haina zvawanzofarira wangu. Information kugara not kupenga ari kukarara kwete kupenga. Wachindoita zvaita iye uye kusvikirwa nome but iye manje ka difference karipo ndepokuti anogona kungodanzi munguva akatongozvigarira ongomukira kungodzipia otanga kuti mwina chii obva tiri kuona mandi ndiangauya anganida kukuuraya kana kuti pakubika anobika chiri chikafu anobika 6 pints ari 1 upedza woijaisa apedza vayamudzipa uzoita kuzita kununura nambuya wacho ipa 6 pints yesadza ari 1 wopedza woja yochimudzipa saka ipa anzobvunzira apembuka kochi antaura ndeisingadyi ndega anga vana kachidya wakawanda. Namandiyo ipa.
tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare munzvimbo yeKwaMutoko kumabuja ndadzoka kudzinza rekwangu. Munozviziva nguva dzese kana ndasvika kuno ndinonzwa kakufara ndokuzereka vaira shumba kwanehore kaka ndokwatiri. Tadzoka kumusha kwana B. Ngoma ndiyo yana Tsitsi munomuziva achinzi Mandi. Tsitsi ndo zita rake. Mandi ndore ngozi iya yaishungurudza mhuri ino. Saka patakapedzera kubva pano ndipo paya patakabva nasekuru Mukotsanjera pamakazonzwa madzibaba vachiti neshamba aidhakwa ainwa doro, ndo patiri panzvimbo pacho ipo pano. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Makapedzera kuona kapana patina Tadi achipirikira kazvaitaurwa nen'anga yekutanga iya nhasi handina Tadi kazwai chikandamina. Ayo tinofara yesu. Salibonani imwe yeZimbabwe. Hayi-ke namhla-ke sibuyele-ke eMutoko. Lapha-ke okulenda bekade lisibuza khona ukuthi hayi kanti indaba leyana yaphelela ngaphi. Hayi-ke namhla siliphathele indaba yenu ekade liyimelele, indaba kaMandi. Vazhinji vaitibvunza kuti ko BR sei? Zvinhu zviri sei? Nekuti sekuru Mukotsanjera vakataura kuti pane zvichaitika, pane zvati zvaakuitika here. Ndo nauya tafambira kuti tikuudzei kuti pane zvaakuitika here. Okay, abanye benu-ke babesibuza ukuthi kanti uB unjani njengoba wayekela ukubambelana labanye ukuthi balungisise imuli yabo ukuthi kuhambe kahle. Hayi-ke namhla siliphathela ukuthi basitshela ukuthi hayi-ka yena uhlezi njani njalo isithunzi lesi sisabahlupha yini. Regai titaure nevemhuri katinzwe kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina igama lami nguThinebimbo. Nguva dzese musakangane kusubscribe kuDrubus Media. Drubus Media, taking you to another level. Right, tadzoka muri yeZimbabwe yoda kuziva kuti kumasawa zvakamira sei. Kubva zvatakabva pano takapedzera kubva nasekuru Mukotsanjera pachita rwendo rwekuChipinge paya. Saka mugere zvakanaka here? Pane zviri kunetsa here? Pari zvino ndinoti takafamba zvakanaka seku bva kwatakaita pano pamusha pamuno maMutoko tichienda Chipinge. Takafamba zvakanaka tikapedza nyaya dzedu zvakanaka. Zvino takagara hedu zvakanaka. Mwana musikana airwara uye aiwa hapana dambudziko raainaro, kana isu hapana matambudziko atiri kusangana nawo pari zvino. Tinonzwa nhau yepoison zvakare yakatenderera kuti pane vakazenge vapoisonwa. Iyi nhau yakamira sei iyoyo? Hongu zvakaitika musi watakanga tiri kuChipinge, musi wekuripa wacho iwoyo. Takafonerwa tiriko kuti amai vakanga vadya chikafu chine poison iwo nemuzukuru. Ichokwadi zvakaitika, asi kune vanhu vakaonekwa, kana kuti munhu akaonekwa achifambawo pamba ipapo ndiye ari kufungidzirwa kuti anogona kunge akaisa poison muchikafu. Asi pangave here nefungidziro yekuti airwei? Kana vanhu muri muhondo inyaya kuda kurwadzisana chete, nekuti kutaurwa kwazo zvainzi tinofanirwa kusangana nematambudziko tichibva kunoripa tosanganawo kana tosvikira kumusha kuine dambudziko, nekuti iri dambudziko ichokwadi zvakaitika. Zvine umbo amai vakazitenda kwadokta pamwe chete nemwana muzukuru, zvine umbo hutoripo. Saka ari kufungidzirwa idire kwana bhika. Isi tinoona sekudaro ndizvozvo. Waida kuti zvinzi hapana zvafamba parwendo rwamaitawo?
toona sekudaro. Aha. Pakazombofamba maruma ekuti kuri kufiwa tikati ko chii chakuuraya vanhu zvakare iyo vanhu vagadzirisa zvinhu zvinonetsa. Ichokwadi here kuti kwakazombofiwa? Rufu rwakaitika ndinoti kune mudzimai wemunin'ina ndiye akashayika nemwana wemunin'ina ndo wakashayika. Asika ko dai iri mhepo yamandi ingauraya mutorwa here ichisiya isu wedzinza, ko vatorwa yanga yako wabata papi. Uyu mwana akashayika mwana mucheche zvekare. Handione sekudaro kuti matambudziko anganga achikonzereswa nemhepo. Nekuti mhepo tichionekana nayo yakati inini ndakubva kwamuri imi mese makwanisa kuripa, ndakuenda kunawo vasina kundiripa. Saka handione kuti zvingaita sekuti mhepo iyoyo ndo yakakonzeresa matambudziko. Kongwe rufuko rwagara huriko. Dzoka zvakare mukoma. Ameno zvamungangoda kutiudzawo zvakasara zvichitora nzvimbo kubva zvatabva isi takapedzisa kubva panapa nasekuru Mukotsanjera rwendo rwatanga rwechipingi. Tadzoka zvakare mumusha. Ndofunga zvekuchipingi edu takakwanisa kuzviwana. Tadzoka mumusha pamugerese. Ndofunga kubva pakabva sekuru Mukotsanjera pano nichiona kubva patakasiyirana nawo. Takagara zvakanaka. Tina kana matambudziko atiri kumbosangana nawo isi. Ko tiri kunzwa nemakuhwa kuti mhuri menyu muna ari kupenga here, kwana B munin'ina waB ari kupenga, ichokwadi? Izvozvo handina umboona izvozvo kuti kuna ari kupenga. Asi ndingaziva hangu kuti hanzvadzi dzache ndiro dziri kubudirwa nomhepo zvaiita mandi zviya. Asi mukutaura make zvakatisiya nembijana nozvaiita mandi zviye, nekuti kutaura achiratidza kuti patsanura kuti ko imi makaramba kundiripa wamwenyu akandiripa. Ndo zvatiri kuziva chete, zvokupenga hatisati tasangana nazvo. Kusi kupenga, kukarara uko. Kukarara. Akubatwawo nemhepo iya. Akubatwawo nemhepo iyo iya. Iye B hake agere bo. B kuti tingazive kuti akagara zvakanaka hatina ruzivo hwakakwana, nekuti hatichatotsikidzana kana pamusha. Asi kuziva kuti hana kugara zvakanaka takazivawo through nokunga kufonerawo. Paaifonawo achiti ndibatsire ndiri kutadza kurara mumba. Saka kana munhu akutadza kurara mumba tingati akagara zvakanaka here. Hapana kugara zvakanaka. Hanzi ari kuona chiibi. Hanzi ari kuti akarara mumba ari kuti ndiri kuona ndaapanze. Saka kusazoziva kuti ari kumisawo panze wacho ndiani. Zvinenge zvafamba sei? Zvinenge zvafamba sei. Saka ndikuona kuti zvinenge zvaakumutambudzawo. Ko tiri kunzwa zvakare kuti munin'ina wake akaviga mwana ari ega, ichokwadi? Iyo ichokwadi iyoyo, nekuti achisvika naye mwana akatanga kutosvika pamusha pangu chokwadi. Akati ndauya nemwana shayika achindisuma. Ini ndokumurambira ndikati inini hatibate tese ba. Enda kwaSabhuku. Amuperekedza rikamusvitsa kwaSabhuku nokuti daida kuti abve pamumba pangu po. Saka aenda kwaSabhuku. Sabhuku akati wanokwanisa ende muite basa naye. Isusu edu takaramba nekuti tatisafambidzane nokuda kwokuti mhepo yakati waramba kundiripa chirege kubatidzana nawo. Saka wese wobhuku village rese rakatya. Akasitenda kutowiga iye nomukadzi wacho wari 2. Chokwadi zvakaitika izvi. Wakawiga wari 2? Wakawiga wari 2. Hapana kana vamwewo kama wakangoda kungonogarawo padhuze vachingoona zviri kuitika? Hapana akaita kugara padhuze, asi pano akazoendawo wachihwanda wari nechekure wachida kunatsoona kuti munhu ishuwa ari kuwiga izvi zviri kuitika.
Akapedza ari 1 akaita kubvisa hembe achitimba ari 1 kutora kuiga ndofunga anga asingazivi kuti munhu anoigiwa sei. Saka unzi akandomutsitikidza vatomukanda ivhu direct pasina kumboisa matombo kana chii. Saka zvinhu zvanga zvakuzotonzinzisawo tsitsi kana isusu, asi takutya hondo yatakasangana nayo kuti nooning yatakapuhwa nomhepo tikamubatsira tingazodzokera nenazvo. Tingambonzwa kurwadza kwazvo. Takati aiwa imbozvinzwawo kurwadza kwazvo. Saka shuwa izvo zvakaitika shuwa. Mwana uyu anga akura sei? Mwana uyu anga ane 9 months. Akarwara sei? Mwana uyu iye anotsanangura achiti mwana uyu akangoti rware mazuva mashoma. Hatina kuda kuzoramba chimubvunzisa kuti urwere rwanga huriwei nokuti taisafambidzana. Asi aiwa akafonera chiremba ari kurapa wana hanzvadzi dzacho dziri kukarara achiti hanzvadzi dzange dziri kukarara dziri kubatiwa nomhepo yamandi nokuti dzikutenda kuti mukoma wakauraya. Saka the moment yaakadaro manje wasikana wakabva wasvikirwa nomhepo wabhejeranawo naiye. Achingodarosa nhasi mangwana mwana vhavha atoshaika. Saka vanhu vari kuona kuti zvawakabhejerana nomhepo haishuwa zvakashanda. Asi ivo vasikana ava pamakaita zvamaita semhuri ivo vakanga varipo here? Vasikana ava patakatanga kuita wanga wasipo, asi tisati tambotanga kuzviburitsa tisati tatanga kufambisa urongwa hwamandu tichirumbozvitsvaga semhuri. Yakatanga yakabata iye musikana iye akatombotirondedzera tichifambidzana naye, akatouya kubva kumurume wacho kusvikira kuno kuti ndiye akabatwa nomhepo ichititsanangurira. Saka nenguva yekuti akabva azotorwa nehanzvadzi yake B, kubva ipapo hatina kuzobatidzana naye kusvika tiite zvokuripa tipedze, taisina kubatana nawo anewo. Saka kunze kweiva vari kukarara ava nekusarara kwaB mumba pane here zvimwe zvingave zviri kuitikawo zvakare? Kusaidi kwedu heda hakuna chiri kuitika. Kusaidi kwavo wana B? Kusaidi kwana B zvimwe hatigone kunatsozviziva nekuda kwokuti hatifambidzane kana kutsikidzana, haichatsikidzané ba. Asi tiri kuona kuti pano zviri kuitika shuwa. Nongo uchingonzwawo zvimwe zvakati wandowande nemakuhwa, asi toda kutaura zvatiri kunatsoziva ndizvo zvatakupa izvozvo. Izvo zvichati zvobuda zvazvo munguva yazvo? Kubuda tikuona kuti zvichabuda nokuti zvakataura sekuru zviri kuitika jana mbijana, asi sokutowo munhu wacho aimhanya-mhanyawo, asi zviri kuitika. Aya pakataurwa namadzibaba vakaprofita kuti kuna vanhu vanenge vatofa kare zita renyu rakabuda. Muri wapenyu kai? Ndiri mupenyu. Makazonamatirwa here namadzibaba? Handina kunamatirwa namadzibaba. Saka chiprofita chakaenda musango? Chakanyepa. Saka ningikini zita renyu kuti wanga waudzwa? Ndakutoona sekudaro nokuti newakandiprofita zvematsaona nekundipa mwedzi wekuti hamudarike December munofanira kunge mafa, asi ndini lavha wacho hapana chandakasangana nacho bai. Ndakasimba. Mukoma waripo wanga waprofitiwa futi unzi John waripo zvekare, hapana chawakasangana nacho. Pamwe vakazongoita secretly kukunamatira indizvo? Tinobvira tamboona kana vakazoita kundonamata vari 1 tisipo tofunga pamwe. Iwo madzibaba vakataura kuti ini ndaidhakwa panapa. Ndimai muripo, makaonawo sei pakashandwa nasekuru Mukotsanjera? Tairova doro zvakadini? Hapana kumbodhakiwa pai. Vanhu taive titori nestress yekutoti tiite zvikwanisiro zvaida mandi. Taitoshotesa mari yezvikwanisiro zvake tozoona mari yekudhakwa. Zvekudhakwa hapana, hatina kudhakwa pai. Taitoda mari yamandi kutoti ikwanise. Ndakamutswa makuseni vanhu vachangoenda kuChipinge.
zvikanzi uyai kuno muone zvaita mai John vaita malaria vangozvichaira nekurutsa zvese ndokubva ndauya pamba pacho totarisana namai nini kusvika kwandakaita ndakaona munhu zvikanzi regai tivageze ndipeiwo dhishi ngati hazvitoite kuti tivagadzike mudhishi munhu haana simba ndobva ndadzoka unotora purasitiki kwakuitawo kugadzika papurasitiki umwe achidira mvura tichivageza vasina simba kana kutaura vasingazivi kuti chii munhu angozvirutsira nokuzvimesera nepoizeni yakanga vadya. Makazoziva sei kuti ipoizeni? Chekutanga tinoziva kuti ipoizeni takafunga kuti munhu aita malaria tachizofo tavageza tavabikira poriji nemwana ndizvo tiri kuonawo futi ari kurutsa nokuchaya ndobva tachifona kuti zviri kuno mama wafuma wachingorutsa nekuzvimesera kanzi chiregai tiudze chiremba kuti ndo zvasara zvichiitika kuna mama. Saka chiremba ndokuzoti regai tipinde mumatare ndobva zoti haasi malaria ipoizeni yavadya vasekuru mukotsanje wangu ndo wakazototizivisa manje kuti ndo zvaitika kuti munhu adya poison ndobva wazofuna anzi musati malaria ipoizeni yavatodya ndotikati zvino zvafamba sei ndopa wazotanga kufunga kuti kumadekwana takazoona munhu akafamba achiuya achiri kwaenda kutsvaga mbudzi uku kumba kwana Abiu kutsvaga mbudzi chichi saka ivo vanoti ndapinda mumba ndakatonzwa kuvhurwa kemapoto ndikati andofunga ndasiya ndisina kuvhara musha izvi ndo pakaisa munhu poison asi vari munzira vachienda mandi akati ndaona Bhiya atuma munhu kuisa poison kumba ndo zvakaitika isisi chekutanga tasina kuziva kuti poison takazototi taifunga kuti malaria asi kuzofuna kwakaitwa naMukotsanjera ndo patakazotoziva kuti ipoison saka chakazotipawo futi umbo hwakakwana mai John wakabva zoendeswa kuchipatara zvikabuda marizauti munhu food poison akadya chikafu chine poison zvikawane umbo kuti shuwa vanga vachida kungoita session kuti vanhu vachienda Chipinge kosara kuchifa munhu tisinya kuvageza nokuvachengeta chivabikira kusvika vanhu vadzoka kubva kuChipinge. Ndo chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira zviri kutora nzvimbo isatina chekuwedzera kana chekushomekesa asi ndo zviri kuitika. Ngakho-ke lizizwele mhuri yeZimbabwe ukuthi hayi-ke indaba leyo isashisa hayi-ke thina singezeleli lutho ye asinciphisi lutho lapha. Kana takwanisa zvakare kubata mukoma B muchaona tichivaunza pachirongwa tichitaurawo kuti tinzwe kuti zviri sei mugere henyu zvakanaka here mukoma B kana kuti pane zviri kushungurudza. Ngakho-ke singakwanisa ukubamba-ke umkhoma B asitshele nje ukuthi yena asitshele nje iside yakhe ukuthi thina sikwanisa ukulinika ukuthi hayi-ke yena uhlezi njani njengoba-ke lizwile abanye besithi hayi kahlalanga kuhle. Asengikwazise musakangana kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba Tine vipo maphosa. Sizabonana, sizadibana. Ya selisikhuluma isindebele. Yeah, mina phela. Thank you so much. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.